Nenhau yaitika kuma-Twitter suburbs ukoko yaButi Hope weching'ono. Sekuzwa vanhu vazhinji Buti Hope weching'ono vanotaura zvakawanda especially zvinoita zvematongerwo enyika asi asi zvanoda kubata pano nekuti iro harisi department rangu ndine ndaita mutete. Nhau yananya kufambira inhau yemastatement avaita clapback kumunhu nekuda kwekuti vanyora zvavanyora kuti hanzi if you are young and you spend your time kana kuti your day on social media following the code Mastakto scandal gossips and files, then you belong to the group labeled useless by legend musician vanonzi Buti Thomas Mapfumo. Ndobva waisa chiclip interview yavaitwa ndofunga nemunhu ndofunga kunihanda TV zvikanzi nekuda kwe muchiti useless zvikanzi useless vanongosora tendera mayouth emazuva ano useless here ndopane point papapo mfunga tanzi musa muchira nyaya dzisina basa rese asi manje zvazita nekuti vanhu vazhinji vazoita that nyaya link nechi nenhau yaButi Gimbi muona manje zvikanzi nemumwe instead of persuasion to your cause, you have chosen confrontation. Vamwe vadera. Ndobva Budiani Hope weching'ono vapindura vakati, I don't need to persuade you. I live in a nice home, in a sought after neighborhood. And so sought after. That's a beautiful and nice, quiet. I don't know. My future is financially secure. I don't have water and or electricity problems. My family is comfortable and I have a flourishing career. Why should I persuade you to do what is good for you? Na Buti Hope weching'ono vachipindura munhu unonzi Tawanda ushu. Zvikanzi nano chokwadi. Zvikanzi nevamwe zvakare muri kupopota in general nakwati muri kupopota muri chimutuka zvenyu but chokwadi chipo chekuti kuti atidi kudzwa chokwadi. Izvi ndo chokwadi chamaudzwa nani naButi Hope weching'ono kwakuti mastreets katirega tanga ndaverenga zvachinyorwa kupi kuTwitter tikuona kuti zvikufamba sei. Vamwe ndokuti tibvireko saka uda kuti sore tichiteverana nezvekusungwa here nevamwe wavo. Not that I'm undermining your efforts and achievement, but many youth don't care about zvematongerwo enyika and it's okay to differ. Mumwoyo. Zvikanzi zvose zvinongodzika kupi kune zvematongerwo enyika nevamwe avo. Zvikanzi zvakare nevamwe kuti wakanzi mugwara you can't buy your own underwear and you think that's normal. Zvikanzi mosara muchita basa rekutandanisana nemota dzavanhu vakuru asi kuti akachevana mwana manje mumwe ndokuti I see what you are saying but this is not being unfair to those youth. I am sure that most of them vanenge vasinawo zvavanofarira asi hazvireva kuti vanofanira kutedzera zvamunodawo zvakare imimi. Zvikanzi ko zvanzi vave angry nhai ndevamwe wavo. Zvikanzi wo you called Zimbabwe stupid, now it's useless yet you are fighting for democracy yavo saka uri kutiti isusu tiri stupid now wakutiti tiri useless ndo zvavari kuramba Buti Tawanda madamombi. Ngati hazvina kushata. Zvikanzi nevamwe zvakare, while is this may be somehow true, we cannot be a burden of marisomsoli ndevamwe avo. Zvikanzi munhu zvaanoita zvaanoda nebhando rake raanenge atenga nemari yake pafoni yake panguva yake kufadza njere ndianzanga ushu. Alright tikati hazvina kushata. Zvikanzi mapedza masports nevamwe. Zvikanzi can people do both? Vanhu vanokwasaita sei kuti both? Celebrity gossip is entertainment pasi rese katitatikurwa nemha ndevamwe avo. Mwe ndokutaura wakutangoisa mavideos ekuratidza situation yemvura isiri kubuda zvakanaka kufiyo ndofunga. Zvikanzi we are all as guilty because we are all comfortable nezvatiri kurarama tiri izvozvo. Ndikanditi ndo zvaka vamwe vacho vanonyanya kuzoisa zvematongerwo enyika manje kuTwitter uku but chirega ndite sei ndinde kumacomments angatya kupi kuFacebook. Matongerwo enyika akanoita too deep ndinoenda tapwere. Zvikanzi nevamwe vazhinji manje kupi
kufacebook. He is right though. Kutonodzwa kwachaurunga iwe tawanda watondodzwa. Bitter truth 100% on point. Vamwe ndokuti hasi kunyepa zvake. Our children live in nice homes too. No electricity or water issues. Each time, each to their own. Nevamwewo zvakare. Zvikanzi nematyira shamnembomai hatiti kura nhema. Ini ndingatori nanangu ndite zvekutedzera nevava vamacelebhu. Very, very right 100%. Take nenyaya dzasimowana but school fees yaJanuary hausati wanayo. Nakushata. Tinenge tichidzidzawo. Wani wachita take nenyaya dzinenge tindira mastits kudai. Muona manje. It's dramatic but profound. We just need more people like this guy now. Very true. Sure energy data yakashanda and iri kushanda panyaya dzasimowana na boutique nimbi will make people from outside Zim believe Zim is good. Vamwawo. Saka anotile neti iyo isna sugar. Ngatisiye nemakwa edu. We are not ignorant of our situation. People are suffering but there is nothing much we can do about it. Many have tried and many have failed. Shunguti nazo my guy but tiri kuto ngoshanda nezviripo. Iye wani yekera gandigumire papo. Zvikanzi nevamwe vaudzei marwadzo Dedi. Dedi hope havasi kudzora tsvimbo. Ata chokwadi uyo hope. Hona kunganirwa kuri kuitwa taba mumazuva ano. What rubbish is that? Chokwadi chemahara. Shatisu tinoziva what's good for us. Makwa iwayo keep us going mentally. Hatomborina kana senti rekutombotarisa sort after neighborhood yako. Ndivamwe takatozvitadza isu kera izvi zvisaka hapana zvikwasa kuti chichoka chemahara. Ndakazviona pamweya hangu kare. Man became a forgotten hero after Boutique Nimbi and crew passed on. He was released on Yekira. Ndivamwawo. Meno. Zvikanzi nemumwe bitter truth. I haven't been watching TV kana kuita zvine production for the last 2 weeks. Brain is chafa chop ichokwadi kuti idle mind is the devil's workshop. Ndivatori born nyika ino uya titori bunch of useless kera my youth. Right. Just because he was fortunate enough to have a comfortable life, isu takunzi useless. What do you suggest we spend time on? Munhu ngaite zvaanoda nelife yake please. Kuna wakashaya kwatoedza kugadzira nyika asi zvikaramba zvino isu todi kutoona tichikwidza nekudzika masocial street tori bho zvino takadero. Todiko ataura ake chokwadi ngaangotipo a few days I'm sure nyaya dzacho dzakuda kusetla manje. Chikwadi chemahara chataurwa apo uri kudzokera kucherima kusina mvura after waisa data bundle $10 apo school fees yevana hauna. Remember January iri kuuya kai. Chokwadi, no one should persuade or want better for their family or themselves. No like that though. The post only is going to make me quit social media. So profound. It made me re-evaluate how I waste my time. I would even nema. Vanhu kurwadziwa nechokwadi. Chokwadi chataurwa naBute Hupwell. Takazama zvikaramba tisiye tibvise stress mumastreets. It's true we spend time munyaya dzambasa, me included. Even me included. That's what I do. Follow ajigija chitera mukati memuchino kuti kasika zvafamba sei uyu wazofamba sei uyu wazodi ndo nyaya dzatiso yachitevedzera mastreets izvozvo zvida kunzwa kuti maupdates how far. Chokwadi chinenge kudada 100%. Ko hamudi kuudzwa chokwadi basa kuswera nyaya dzisingaunze chingwa mumba. Popotei zvenyu but chokwadi maudzwa ende chogwadza you belong ikoko kwataurwa. Jara inoisa zvese izvi. We also have a life and so is media is part of our entertainment Dedi. We are not useless. We are multitasking. Hatiudzigwi padata redu musoro panguita imi muri Yusufu vachoni. That's a wrong analysis. Havasi vose vari pasocial media kuita sina basa. Zvabva kuita ipapa zvitori nepamusoro here ndo basa irori chii chimwe arguing debating supporting liking and commenting. Comment yako iyo yaisa mari muaccount mako here. Yeah, that as much hope you get my point. I don't know. It's just 20% in usoro hayo and mostly fundraising and charity zvimwe aiwa
kuuya kuzotandara pano vamwe kuda kungonzi vanolisina but mapost avo are they making any change or kungopiwa 2000 comments them are well done but reality nothing changes. I don't know kuti angachiri vanhu exactly panapo. All I can say is as long as you are on Facebook or any other social network, tese tiri kungoita zvisina basa, vari kuita zvine basa chaizvo havatorina time yekuposta posta. Ndeuyu ndofunga ndo angachodzwa kuti i-wrong analysis waita ipapo. Okay, we are learning. Busy na mwana aizvihaulira kuti asire mai vake benzi sure vedu vachishaya kana munyu kuruzevha zvokwadi tiri guest. Very true, tiregererewo mataura zvinodzimba. Takanyofunga vamwe tinopenga chaiko chaiko. Taudzwa chokwadi ngochiogwadza. Cheupo vane uzivo ava. So he thinks we spend 24/7 on social media. Iwe he spends more time on social media. Vamwe wavo. Hatisi kuti inawe kuti zvatambirwa nezhira yakasiyana here kuti vanhu vakufunga kuti ndo vabhashiwa nzi mukupedza nguva muri useless. I don't know. Ngazvina kushata. Tikati svika mazimba ka zuro ndizuro maiti ane dzungu tikumbochema bhidiginimbe anodawo zvenjira akusuwa nhasi yave his right maisa zviziva here kuti nayo ndivanofureva posti yavo ane zuro vanenge vakatoisirwa ikira hatiziviwo. Saka regai ngogumira ipapapa pamazhinji acho ni anenge apinza zveuyu ndogumira apapa. Saka kunyanya kubatwa nyaya yesocial media kuti hanzi up and down mishitera nyaya including up and down. So ndoshandokwanisa kutaura ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.